Chongo china mizza here kwa Twitter pano paslemide TV zita and manzi Elizabeth Nyabuye chakura machi kutendai enetsigo yese ya muri kutipa tukona muri kusubscribe muri ku like muchiramba muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu emazuva haye kana kuti masvondo apfura nyaya iri kunetsa inyaya ya madzibaba Ishmael vanesowera uri munzi Kenan iri kuwanika kunyambira riri kubuda nema engozi akasiyana siyana vamwe vachiti takapambwa kuti tiende ikoko vamwe vachiti takatonzi cut ties nehama dzenyu hamusisina ukama asi chazonyanyoitika nechekuti nhasi tadzoka zvakare kunzvimbo yenyambira uko kwatiri kuda kumbotsanangurwa nemadzimai ane vana vakapambwa kana kuti vakatorwa vakasara vari munzvimbo yeKenani tinzwewo kuti vana ava vakambosara sei yekuti vabereki vachienda vana vachisara kunzvimbo yeKenani mamukatanga nekundizivisawo zita renyu kuitira vatariri vedu vanenge vachikuonai munditsanangurira kuti pamanga muri muchechi yeKenani kubva pamakatanga kupinda chechi ndezvipi zvakachinja muupenyu wenyu kubva pandikasangopinda chechi ini ndonzi Esther Chiganga ndozita rangu rekubeurwa chechi anotanga nekupinda chechi yekwa Ishmael asi kuti ndakatotangawo ndine imwe chechi andaita sei andaina Materi John Masuo nekufamba kwenguva iyo yekuti unenge uchifamba uchida unonotwa mwe hakuna mata sei murume wangu ndiye akatanga kuenda kwani kwa madzibaba Ishmael kubudiriro afa akasuskidza zvechokwada chinona madza kupi koko ndopa akazoya akati amadzimai da kuti tizombona namatira kupi kubudiriro pane mana matiro anandaona akanaka ari kuitura kupi kubudiriro fa taenda zvechokwadi taenda ikoko murume wangu vatotanga kuti ndokutendeka kwatikaita chechipi iyoyo tatendeuka chechiyo pekutanga mutemo nanisingaanisana nanyatsoibata mutemo ndakazotanga kunyatsoinzwisisa ndamupi muchechi imomo taakunzi vana vachienda kuchikoro hatina chimwe chinja tichakwanisa kuita hatichapfeka hembe dzemabaka dzemavara mavara tangopfeka hembe dzichena hatichaenda kuzvipatara hachanwa family planning taakutongoraramawo sevamwana murume achaenda kupi basa saka pane kwaaishanda ukuesendemo kwakutobva ikoko kwakubva tatunogara kupi kukadoma taugara ukadoma tanga takuita mabasa ichi emaoko bhozi ndoatanga tanditofanoita sei kuita taiti akaita mushando wemaoko taiva zonamata asi kwataina nonamata tanga takuya kupi kunyabhira uku takuya kunyabhira zvakadaro ndopa akazonzi adopiwa chi stand pati akanzi kana uda kupiwa stand iwo munofanoita chiremerera mune mudzimai wana azviite sei azviiti mototsvaga umwe chi mudzimai mubatsiridzi madzimai zvechokwadi ndakamboita ndakambotsanga nchingoita zvekunyozera pandikatozonoti mudzimai wechituwa aitoita sei achitodiwa ainzi ndiani anomutsvaga inini ndindofanira kumutsvaga zvechokwadi ndakazongonotsvagawo amai vechikuru andakatsvaga vandaina navo kupi kubudiro vandatanga kunogara navo but tikangogara 3 months but pa3 months idzo dzanga dzakaoma kuoma kwazvanga zvakaita ndezvekuti hapana aiti panguva yababa namai kuti mumwe munhu anobuda kana kuti mumwe munhu anenge ari kubedroom kwake taingoshiya 1 bed kuti murume anenge ari pane mudzimai wake iwotorwo pasaida saka ipapa mutemo wakafu watanga kundiomera kuti ndosvika rini nichirarama zvakadai so kana murume wangu ndakatomubvunza ndikati nai madzibaba patikaroora nesusu tanga takatenderana kuti tichazowanda zvekudaro kana kuti tichazorarama nemamwe madzimai kana tanga tinotarisira zvipi izvozvo akanditi otongogamuchira zviripo ndozvatoita sei ndozvatope ini ndikutotowedzera ndozvaakandipindura saka ane kunyatsonoti inini handikwanise ndo pandikabva kukadoma ndikatora kutiza ndokuparadzana kwandakaita nemurume wangu vandasara nevana 2 evha aenda nechi ne1 aenda ne1 mukomana mukuru anonzi Galatians vandasara ne2 vandatanga kugara kwasisi wangu iye ndo paakazoya zobava mwana wangani 2 yayo anandasarwa nawo abava navayo 2 vandararama ndisina chi mwana vandatomwenda kupolisi polisi anyaya yakangotsikwa tsikwa ina mbonyatsobuda zvandaitarisira nekufamba kwangu andikazonzi kuti ari kurarama ari kupi kunyabhira vandazoenda kunyabhira ndaenda kekutanga naumbomuona kechitu ndakazoaona but ndakatozobva ikoko ndichita zvokutotiza bhozi pakazoyawo mwoo ana baba akati madzimai makaramba muchiya kunoku pane zvamukutsvaga bhozi mutemo wedu isi hatidiwi vanhu vemunyika ana satani kunoku hatiite sei hativatendere kunoku makaramba muchiya kunoku zvechokwadi toita sei tokuitai rafu kana kufa chaiko tinotenderwa bhozi mauya kuteritorichi
isiriyo kubva ipapa ndinozombobvira ndakadzokera kupi kunyabira but iye murume wangu ndaigara ndichitomuona hangu papa Westgate paanotengesera okay asi takatarisa mutsvagiridzo dzatakamboita tainzwa kuti vanhu vaisangana nekurayiwa kwakanyanya muchiri kubudirira mukanditsanangura here maziviro enyu panyaya iyoyo nini hangu zviri zvekunzi kurayiwa kwevanhu aipapa hangu ndinganyepi nekuti nini chechiika takangoipinda zvenguva diki diki pandaikasikirawo futi kuita sei kubuda pandikatongonyatsonoti handisi kuenderana nazvebhozi takaita nguva yekuti ndakatosvika kumba kwedu mukuru wechechi achiti munofanira kuganirana nyika nechechi hazviite sei hazviri ndakasvika kuenda pekutanga tainzi nemunooneka madzinza enyu kuti aini ndakuna mata kana ndikafawo mune muripo bato yechechi ndovanenge vachiita sei vachitungamira izvo zvanga zvakanaka ndakamboenda zvichiuka ndikaita sei ndikanooneka mutemo wechechi futi vhawazochinjwa kuti nyika nevanhu vanonamata nehama dzenyu hapachisina chiukama zvatikureva ndezvekuti kana iwo uchinamata oenda noudza hama dzako kuti vakunamata amai vako baba vako hanzvadzi yako bhudhi vako vese vari kupi vari kuchechi anenge asingadi kunamata hauchisina chiukama naye ndakasvika zvichokwadi izvo zvakambondiomera but puresha yaibva kune murume akanditi unofanira kunooneka nekuti iye anga atooneka chii hama dzake akatonoudza hama dzake hama dzake dzikatoti ndosvamafunga iye akatoti ndochi ndakunamata ndo zvandada izvozvo kwandiri zvakambotora nguva asi nekuona kuti puresha yacho yakanyanyisa ndakasvika kuenda ndakanoshedza hama dzangu dzese ndikanovaudza ndikati ininiwo kubva nhasi nyange ndikafa ndakati anoda kunditeera ndoichange richi hama yangu asingada tichisina chihukama nyangewo ndakafa musaite sei amuuye nekuti hama dzangu ndo dzandakunamata nadzo hama dzangu dzikanditi ndozvawafunga zvechokwadi ndikati aya ndo zvandakutoita sei zvandakutoita ine ndo vakangozvigamuchirawo but nepfungwa dzavo vakangoti mwana wepa nezvaakaita sei zvaakashandisirwa zvechokwadi asi imimi mazobuda muchechu makazofunga here zvese izvi ndakafunga makaona kuti chii maishandisirwa here kana kuti ndakaona kunge zvanga zvisiri zvega because murume wangu waitoti nyange akatomuudza kuti anga asingatombotirimuka itokudzo kuti iwo ndo kutopenga ende kuti inini hangu pache zvangu ndakazvimiririra kuti ndizonyatsoita tekte kutoti ndaakubvisa vana kuzvikoro ndaakutopisa hembe dzandaipfeka ndaakutotadza zvimwe zvese ndaakutosiya inhu yekuti tanga tanzi nyika yekuita sei yekuparara nyika zvekuparara vari kunogara uku ndo vachapinda mupi mukenani saka inini ndakabva ndatoona kuti ndichitoudza hama dzangu ndikati weterai nini nyika iri kuita sei ikuguma musana muchiita sei muchifa vanhu vaitoti iwe unopenga ichitoudza kuti muchaona nyika ikuita sei ikuparara isusu tikuenda nokugara uku ndisi tikuita sei tisi ticharararama zvechokwadi ndakanamata ndashingirira ndione gore rinori rapera hatina kufa riri rapera hatina kufa ndakazonyatsoti ndo pandakazoti aiwa kana kuri kufa hapana kusiri kuita sei kufa ndakadzoka zvechokwadi kuhama dzangu ndikati ainini zvamwari inini handichaita sei ndokumbirawo chi ruregero pakurambai kwandakamboita nezvese zvandakamboita zvakakubatai kana zvakakushungurudzai ndokumbirawo muite sei mundiregerere hama dzangu dzakatomboramba dzichiti murume wako akauya because pekutanga ndakambozviita vandadzokera vandadzoka futi saka pawaiti unokwanisa kuita sei kuti uda kutamba nepfungwa dzedu murume wako akauya unoita sei unodzokera ndakaudza kuti hapana kwandichaita sei kwandichadzokera sei hama dzangu dzakazongondigamuchira but chakunyanyonetsa ndechekuti na ndakapisa mabethi chitupa handina kana ivo vana vacho vari uku hapana kana nebethi hapana kana ava ndikatosa bethi bosi tanga takapisa okay tichidzokera pakupisa zvinhu makapisa zvinhu izvi nekuti mama akuenda kukenani kwekutizvhzvesehazvina basa zvese izvi zvese zvazvina kana basa bosi ndezvemunyika uku kunoendwa nevanhu vakachena kana une chimwe chinhu chauinacho aidha une mwoo kana mudziyo wako kana pamwe une stendi zvese uchazvidiwa chinopinda chi mukenani zvese munonzi hazvina kana basa kutengesa mari yacho yoenda ikoko mari yainzirwe enda kupi isusu kune mwatengo inini hangu kusedhi kwangu ndandisina imba zvangu asi mami nemubhedha mami nepropati zvese murume akatengesa mari yacho kwaakanoisa inini kutoita chokwadi handizoteka enda kupi kana kutozomubvunza kuti mari iyeye yatakatengesa zvinhu because unenge wapasi pemurume
unenge uri paspe murume murume wako ndiano nze mwaro wako kutanga chese zvaunoita murume wako ndiano zvozvitura nzi kunani kuna mwari ndokunzwa namati ukasapfuga mira murume ukasagonera murume wako unonzwa uswira sei hauskuna mata ndozva tengo udzwa saka tainyanya kukoshesa varume zvakanyanza boss tens ndiwana babu ana mwari wedu yekutanga kana murume wako asina kugutsikana kuti haunona mata auna kumukudza zvinonza kuna madavozi ndianonisa muna mata yako kudenga takatarisa panhau idzo dzamatara dzekuti murume wako ndiye mwari wako tichitarisa kutaurawo kwataimbeta nevamwe vaiti mwari wedu wekutanga varume vedu kuchizoti madzibaba Ishmael ndo vanga vari mwari pakunamata taito iyi yekuti ndine mwari yakauya muchiri kubudirirwo here kana kuti yakazoya mauda kuenda kuKenani aiyaye kuKenani Ianga yaye kuKenani iyo yandipupure bozi nini uko na ugara makaperera muri chiri uku ndakagumira uku uku patanga takuzonzi takutama tadanogara uku takatopiwa stand but ndakatoti aiwa uku handichaita sei andikwanise bozi mutimu yache ndakundika ndakafanira ngogumirawo muroad kuKenani anozosvika ngo takatarisa ndanzwa muchitaura kuti imimi hama dzenyu makatopiwa unzi atsisira hama dzenyu dzava dzekuchechi communication yenyu ne hama dzenyu idzi dzamanzi musataure nadzo hasidziri hama dzenyu yange yakamira sei napanga pasisina panenge pasisina kana kuti seiwo unongotongotu hama dzangu kumukadzi bozi kune vamwe vanenge vakatopinda nemwoyo wese zvechokwadi but inini ndandine mwoyo tu kuti zvechokwadi hama dzangu ndakafunga zvataimboitirana nehama dzangu zvo zvangunzi zvadambukirwa hapachisina zvechokwadi zvaendireme tsimwe wangu andopandaitotoka namadzibaba asipo ndaikwanisa kutongofonawo zvisecret zvisingatombozikanwa but kumutemo wechechi panenge pasisina havatomboda kuti mutaure mese kana kutoti hama yako yobva kunoko ichiti kutokushanyira kuya kunyabhira aa havadi izvozvo havatombodi akanga usingadiwe izvozvo saka iko zvino chikumbiro chenyu takatarisa mundanzwa muchitaura kuti vana vangu vari kunyabhira vakasara ndisikuzoti vari sei chikumbiro chenyu ndechei izvozvo chikumbiro changu ndechekuti tomboti patakatanga kunzwa patikanzwa nyaya takabva taya kupi kunoko tichindibatsirwa nepolisi iri padhuzanti saka kuya kwatakaita ndekwekuti takayamusoichusti fatanyorwa mazita mafone namba zvichinzi tidzoke nhasi friday kudzoka kwataita nhasi ndekwekunzi vari kunzi iwo vekuKenani vari kuuya tosangana kupi papolisi hanzi kuzoti nhau dzacho dzichazopera sei saka ndo patikangomirira but rubatsiro nderekutoti tikuda kuti vana vaite se vadzoke tigarawo nevana because vana under age tikada tozoti milisendi musikana tikada toza maages akunzi airodzwa uku ndiya tuma 13 matwelve years saka ipapo handisi kutombozoti ariko here kana unongo chingoverenga kuti kune vana vangu 3 pamwe vakafa kana kuti handichatombozoti kune vana vapenyu here kana kuti nekuti ndane 2 years ndisingambozova kunoita sei kunovaona tikatarisa ikoko kubudiro tenzwa kuti vana vaifa zuva nezuva vanenge vachizvarwa vaya vachingovigwa vana mai vacho vasipo makambonzwa here nezvazvo izvozvo aizvozvo izvo ndakazoitawo izvo handisii because kubudiri uku ukana kugara kubudiriro aiva vanhu vaifa zvozvo vana vaingofa bosi tinenge tichiberekera mupi mudzimba saka izvo hangu ina hanobvira ndakasangana nazvo okay saka iko zvino tichipendera mashoko enyu ekupedzisira zvamuri kunzwa imimi maybe zvimwe zvacho atajamba kuzvibvunza zvamuri kunzwa zvamungade kuudza mhuri yezimbabwe takatarisana nechechi yeKenani yamadzibaba Ishmael ndezvekuti hangu inini rubatsiro rwandikuda hangu kumhuri yezimbabwe ndikungoda rubatsiro rwekuti ndikwanisewo kupiwawo chi vana ndikapiwawo vana ndikwanisewo kubatsirwa kuti vana vatorewo chi mabirth certificate nekuti ndizokwanisawo kuendesa kupi kuzvikoro kumurume wenyu akauya achiti ngatidzokera neyamai aiwa hazvichakwanisika hazvichambokwanisika bhozi iye pache zvaka handichatombomukwanisa kuti ndizobudaiko ndakatoa kana mwana chee hachakwanisika mukomuna muhombe haa vachakwanisika hazvichambokwanisika